Amen. Mwari ndimwana wakanaka rikaendipe rukudzo kune magosa ese utungamiri wese uye namufundisi wedu muzita raJesu. Amen. Ndinofara nhasi ndaperekedzwa nemwana wangu. That's my daughter, my second born. Ndatichemberei mpichana. No, the first born they are married. So ndinotenda Mwari chikuru. Ndikaendeverenge book ya John chapter 5 from verse 1. After this there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool, which is called in Hebrew Bethsaida, having 5 porches. In those lay a great multitude of sick people, blind, lame, and paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after the stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now a certain man was there who had an infirmity 38 years. And Jesus saw him lying there, and knew that he has already been there in that condition for a long time. He said to him, "Do you want to get well?" The sick man answered him, saying, "I have no man to put me into the pool when the water is stirred. But while I am coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up thy bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. And the Jews therefore said to him, "Who cured you? It is the Sabbath. It is not lawful for you to carry your bed." He answered them, "Who made me well said to me, take up thy bed and walk." Mwari wakudzwa nekuda kushaura rikaenda namati baba wakatendeka mushani wakarora matiri pano maererano tedzwa kutaura kwenyu zvamakaita kare Mwari zviitike muupenyu hwedu nhasi muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ndofunga nyaya iyi vazhinji tinoiziva. Tine hama iri pano yanga yagara kwenguva refu iri panzvimbo inonzi Bethsaida. Nzvimbo iyi yanga ine dambudziko rekudai atanga kupinda mudziva kana mvura yabvongodzwa ndiye aiporeswa. Zvoreva kuti yaiva nzvimbo ine competition. Izvo rekuti anenge atanga roreva kuti ukatotangirwa no matter the situation hazvichaita. It was not fair. Kune vamwe vanhu vane machallenges ekuti semurume wandaverenga wekuti maybe he was paralyzed akarara pasi. So panouya mutumwa akagongodza mvura vari active zvichida ane dambudziko renzeve kana chimwe chirwere chekuti anenge ari active anogona kutanga kupinda uye asati apora. So Bible rinoti murume ndokubva agara kwemakore anoita 38 years anga ari right place but aibitwa nesystem. Nzvimbo yaanga ari yanga iri right ndo paipora vamwe but tsika yenzvimbo ndo yakamurwisa. Muupenyu hwatinorarama zvichida unogonzvudza nyika yauri haisi right. Gamba kungoti kune tsika dzenyika iyoyo dzinorwa newe. Nekuda kwokuti ukazviona munyika isiri right kune vamwe vari kuitirwa zvakanaka. Life inandishuye zvekudaro zvokuti ukazofamba uchiendawo kumavirira kudzimba dzekuvakwa ikoko unozoona kuti tiri munyika hwanira kuva. Saka unozoona dzimwe nguva chiri kundirwisa itsika yenzvimbo but nzvimbo itori right. Nokuti mumwe anonzwa kuti I love this nation. Unoshaya kuti dai ndabudawo sei ndabuda nepapi. Saka uchiona dzimwe nguva passport unayo but mabudiro ndo anotokunetsa but pfungwa yako ndekuti dai ndangowana mukana ndabuda. So murume uyu wakagara panzvimbo inonzi Bethsaida kwenguva refu. So Jesu ndobva auya panzvimbo ndo zvanodira Jesu macho. Anotoziva kuti kune vamwe vasingoitirwa zvakanaka panzvimbo yakanaka. Nokuti dai nzvimbo yanga yakanaka zvokuti denga rakagutsikana Jesu anga asina nidhi yekuendapo. Aingotaiwa kana dziva ririko mutumwa achibuda ikoko mumwe nemumwe zvake zvichaita. But chakaita kuti Jesu asvike nzvimbo iyoyo iko paimbouya mutumwa aitumwa. Wandiri kuparidza manje ndiye aituma vatumwa vacho. Kuda kuti akatoziva kuti nyaya yekutuma vatumwa inogona kunetsa vamwe kusvika ndainga inini muridzi wenyaya. Ndinofara kuti manherano anogona kushumira muridzi wenyaya. Nokuti kune vanogona kutuma muupenyu hwako but zvichida
avafarire awirirane newe kana havataure zvaunogona kunzwa. But kana ari Jesu ndiye unoziva nyata. Unotoziva kuti parakashumirwa vangaitirwa zvakanaka, but iwewe nyaya yako hasati yaita zvakanaka. So Jesu wakaenda paBhetsaida kwete nokuti atumwa, but ndiye aitotumwa vatumwa vacho, but ane kuziva maari kuti vamwe havasi kuitirwa zvakanaka. Kuchikoro kana akaenda vamwe vakaitirwa zvakanaka vakapasa, vakabudira muupenyu vakaita mabasa akanaka. Tatiri pasame school, but maresults edu akati separate. Andiko nokunyepera vabereki kuti maticha akasiri serious. Vanga vatori serious, vamwe vangu vakatopasa patatiro, but isusu zvakaramba. Saka ndinofara kuti Bhaibheri rangu rinoti time and chance are given to all. Kuva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. So Jesu wakaenda paBhetsaida ndokuona murume ane 38 years aripo. Chandinofarira pamurume ane mwoyo wekutsungirira. Nokuti ari mumwe pa30 years kana pa5 years aigona kuti handichada ndanoita nezvepano rega ndidzokere kuva. But akaziva kuti chakamusustain kuti aramba aripo ainzwa matestimony evamwe. Nokuti vamwe pavaiwira mudziva wobva vapora aibvazva kuti tanopasira pavakaenda pamwe ninopakona pavakaenda pamwe. Saka aingonzwa kuti zvasati zvaita pandiri panzvimbo yandiri iri right. Ndo zvinofanirwa kukuchengeta pachechi kuti nyangwe zvako zvisati zvaita, but ukanzwa vamwe achiti Mwari wakandiitira zvinhu, ziva kuti vaite right. Ndozikunyika hakuna iriko. Ukanzwa pano vanhu vachipupura kuti Mwari wanipa basa, Mwari wanipa muchato, ziva kuti it's a matter of time. Yako nyaya Mwari unoiziva ende unoigadzirisa. So tinoita kuti urambe uri pakereke kuziva kuti Mwari une nyasha panzvimbo ino. So this man akaramba ari that place nekuda kwokuti ainzwa matestimony evamwe. Chida kuchengete pachechi kuramba uripo, zvimwe zvese zvingaitwe, makuhwa angaitwa vanhu vakasakufarira, but iziva kuti vanhu vanongopupura zviri kuitwa naMwari pano. Saka pano pana Mwari, it's a matter of time zvangu zvinoita church. So akaramba aripo. Jesu wauya panzvimbo iyi, Jesu ndokubva ananga murume ane 38 years, kwete ane 5, kwete ane 2. Kuti ari kuandastenda kuti pano ndadambodhira nesenior wedambudziko, anetseka kwenguva refu, wekuti ari kurwadziwa nguva yareba, ari kuzva situation yake yaanotanga. So Jesu paanosvika anoapurocha murume uyu, but mubvunzo wake ndowandichallenja kuti shumire vhesi. Anobvunza murume uyu kuti unoda here kupora. Ukaona munhu akaenda kuchipatara isaini yekuti kupora anoda. Saka haana nidi yekubvunza unoda here, nekuti chakati ndakuzwa kumba uye pano anotoda. Saka mubvunzo isiri wakabvunzwa. Nyaya yakaita kuti mubvunzo uyu uvepo ndowokuti nzvimbo iyi zvanzi anenge atanga kupinda ndiye anopona. Saka murume zvanzi akawanikwa akarara panhoo yake opameti, which means kurara was a sign yekuti murume unyangwa achida, but ane character inomurwisa. Haasi kurwiswa aiwa, but anoswera akarara zvekuti anozoita kukwenywa nevamwe kuti mutumwa anga auya. Saka wepasera apa zvavo zvaita. Saka Bhaibheri Mwari wangu achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kurara kwakafanana nekushayiwa knowledge. Saka uchinzwa vanhu vachitaura munhu akasvinira kuti dzakarara idzi. Ainasati mubatwa nehope, but vari kuti level yako yekuunderstanda ichiri kure. So Jesu wauya panzvimbo ndokubva apa mubvunzo kuti unoda here kupora. Tine vanhu vokuti kuchecha anouya ende kukomborerwa anoda, but vanotoda kubvunzwa futi kuti munoda here kukomborerwa, nokuda kwokuti kune zvaanofanirwa kunge achiita zvaasiri kuita. Mufunga hama dzangu, kuda chete is not enough. Kuva nechido is not enough. Pandakafoira kuchikoro pasa ndaida. Sei ndakafoira ndaida kupasa, kungoda chete is not enough. Pane zvinoitwa kana wada. Samfona vanhu vanoda zvekutamba bhora, vanoda kwete vane chipo, vanongoda, vanonzi mabhuza. Vanonzi masoka star. Kungongonzi kuti chichiri kuonwa kuwana saka ndingatambewa kumana. But kana wada kuva a star, there is discipline involved. Kune training inoitwa. Yekuti mabva kubasa maybe kuma 3-4 munonomhanya muground, munoitwa zvamunoitwa. Saka nekuti hamudi izvozvo, munoda kuzotamba Sunday, munonzi mabhuza. Ende mabhuza haana zvaanopiwa. Kuti wapedza kutamba kuti ndiyo yakomana next week. Vamwe vachirarama nekutamba nhabvu, vamwe vanongoudza kuti toona nafuti vhiki rinotenda. Wai kune chinhu
but what is the discipline involved? Without chance is not enough. There is discipline and the principles involved, which was not our manifest in obeying. So, woman can actually move to know that they are aware. Not that I saw a salary which is on that. The she knows that I know that, and the child from Mokita, she is ever with one boy. I found Mokutin Yamaka, Maga Swagger, I made Juboya is 17 in the competition, second fun of Kura. Shall follow Tanga Kuvenga, the Pekura. We come to the guarantee active. Mutuma Chimoya, in all that. China without tangy way. I don't know about Jesus akamuna akarara. Samuruike na kutani waseyo usikwela wakarara. Chilema ndonuza chibakaroiwa, wanakuroiwa. Kurara chana. Au karoiwa ndaiwa stage ya uta. Talanga mwaji shumeshati shabonye pela satani wangu denga chatu kutotaka waita uweka. Kurara. Satani chanu kuna kudambira kutai wapale tumene kari ripo. Diwa hako ngamba tunguda rojo. Yesu uruvunja murume unodera kupora. Nobata ura zvake kuti pane ishe ndinotangirwa. Nobata chimwe chikonzero besides competition, chimwe chikonzero chiri very challenging ndechekuti hanzi handina anondiwisira mumvura kana ichinge yabvungodzwa. Tsambudzo ngobva wati waida kuwisirwa nani? Nokuti mese muri papa mune matambudziko. Ndiani angada nhamo imwe itange yapera yakazopera time. Nezviri vanhu ka. Kumbuka example kuti muwana zvimwe izvozvo. Kana ukanofamba nemunhu akabudirira, mukaona pamberi pakati $100, akuti wangu une nhamo nhonga. Unotumana musoro pasi pamamatu nhonga mese. Neanayo, kuti munhu wese unotanga kubudirira ahead of somebody. Lekuti asikana manetseka 100 years etora izveni. Akatonhunga iye akatokukuendesa futi. Adoba kuti munhu. Nzvimbo yaari yakawanda vanhu. Asi anoti handina munhu. That's a strange statement. How can you say handina munhu nzvimbo yakawanda vanhu? Zvaka unogona kuwanirwa nevanhu vasinei nelife yako. Andisati varume vanga ndakadzoti hanzi varume nevakadzi vachikopiwa paratio so varume tiri kumabhiliyoni chakuti namba chaichaio, but unogona kuona kuti unogona kushaya anokuroora, kwete kushaya murume anokuroora, but murume unaye zvako. Aiwa relationship utorimo but hauna nokuroora. Anotaura nawo anowanza zvakataura ndiwandikuparidzirei. Ushayiwa munhu anokuwisira mumarriage but akakutaura kubva kuti unovata pabetside aripo, anokugochesa aripo. Yekushayiwa munhu haisi nyowani, hauna munhu iwewe. Anoti I miss you ariko, but I want to marry you. Hakuna, handine munhu iwewe, hauna munhu anokuwisira mune zveupenyu. Murume haana kugoega kumba akatakurwa nedzimwe hama, but ndoneche vanhu vanogona kukusvitsa pane imwe nzvimbo, but vanokusvitsa mune zvinochinja upenyu hwako. Acts chapter 3 kune hama dzaitakura hama yavo kunosvika pagedhi rechechi, kwete muchechi. Ivo vaitotenda kuti Mwari anoporesa anoita zvinhu, but vaiti vakatakura munhu vainomusiya kusina Mwari kwacho. Pagedhi rechechi ivo bva vapinda muchechi munoparidzwa Mwari, muna Mwari anoita zvinhu, but ungoti wechisara uri kugedhi kusina. Statement yekuti handina munhu ari kuitaura nekuda kwokuti akakomberedzwa nevanhu vane nhamo dzavo. Pese kuone chatarisiro muvanhu uri kutoshayiwa munhu chaichaiye, munhu chachiendi Kristu akaberera upenyu hwako. Wai nokuti vanhu vane dzavo, vamwe inyaya yekuti havakuudze kuti zvakavaomera, but unongofunga kuti vari right nekuda kwokuti vamwe vakati simbei. Chiri muchemero wako. Zvafanira vabereki chaivo, vana vakatanga kuchema nenzara pambereki hachemewo.
anongoti don't worry vanokupani zvatichaita vana vanochimira kusiro kuti She vakatirangarira mhuri yafai haachimi pamberi pevana is mature to that level. Handina munhu anondiwisira ipo pachinzi panga pakazara vanhu kuti wacho anoita kuti life yake ichinje ndiyo vaanoshaya asi nekutandara navo because for 38 years anga ane mafriends. Takazara panapa togara 38 years toita hama nehama tinobvunzana kuti chamunobva kuti sinyor soko vakazodinga vakuninga atete but anokuwisira munozvinoita kuti ipapo saka uchiona ushayi kwako kwasoko ukwasibanda ushayi anachira ushayi kuti vanoita kuti upenyu huite ndiwo usina. Handina munhu anondiwisira mumvura kana ichinge yabvongodzwa. Let me explain something. Mvura kana isina kubvongodzwa inenge yakanaka. Saka uchiona vanoenda kutsimba vanotoenda kuseni isati yabvongodzwa. Why? Because ikabvongodzwa inosungudza marara, inosungudza dust and everything. But healing yaitwa pabeside manje yaishanda kana mvura yabvongodzwa. Iyo mvura yakabvongodzwa isiriyo right. Wese anoda kumwa mvura mutsimo ukasvika yakabvongodzwa unongomirira kuti ichimbosetla zvakanaka. But healing yepabeside ndeyekuti anzi kana ichinge yabvongodzwa ndo panofara munhu. Saka unoti pane rimwe vhangeri rakakunakira but hatisi kuchinja. Rakabvongodzwa urinde unotoona kuti aiwa harisiriro toda kuti zvichatoita mushimushi. Ngwarira zvinhu zviri right pazvinouraya upenyu hwako. Chirema chegera pabeautiful gate pabeside Acts chapter 3 vanhu vese vaiva vachimupa mari mundiro vakaita kuti ave nemari but afa ari chirema. Musi wakachinja upenyu hwake akapadzirwa nekunzi mari hapana. Ndoba akafamba ndojera akasimuka panobvongodzwa yawakagarira yoita sekunge haisiyo inodiwa wavanoona upenyu hwako huchichinja. Ufunge muupenyu zvimwe zvinhu zvatinofarira ndozvatikuvadza. Endiri mudiki kuchikoro ndaifarira ticha asingaroye. Unosazoti kumboroverwa dzei oswoti mauti haasi right anoswera achitirova but anorova ane mindset yakanaka concerning your future. Ari kuti verenga ramangwana rakumira zvakanaka standa verenga ugobudirira asingarove ari kuti handirove munhu but future ichakugadzirisa. Imagine mukadzi wedofu vana vedofu unoisa nevasina mhosva kana wakafuyira. Today vana vaibvunza vaigona kubvunza kuti dhedha musiri mukutirovesa nhamo iyanyanya. Vaifana kurohwa uri one wauroisa nevana. Nekuda kuti wakalenga yakabvongodzwa. Mufunge hama dzangu zvainzi kana mvura yabvongodzwa atanga kupinda anopona, which means kana paiva nemunhu ane maronda ane mezi akawira mumvura makwati nezvese neuhwa hwaisara huri mumvuremo ikabvongodzwa yaisemesa. Yet the healing effect iri mumvura inosemesa. Zvizhinji zvatinoyemura dai Mwari aita muupenyu hwedu hazvinakidze asi zvakatinakira. Saka unoona paunonamata Mwari haaite zvaunoda, anoita zvaunofanirwa kuzoda. Saka tichidzidzwa kunanga tichiti thy will be done, kuda kwenyu kwete kwangu. Ndine kuda kwangu kai. Pandakadzidzwa kuti kana wakunamata unoti kuda kwenyu kwete kwangu. Saka iwo kwawo kwacho manje kwakabvongodzwa. Zvanoda inini semunhu handizvo Mwari zvaari kuita. Gamba rekuti Mwari anoziva ramangwana, munhu anongofunga ramangwana ndopatakasiyana. Mwari nokuti anoziva ramangwana kune zvaanokurambira nhasi, zvaanoziva kuti ndikakubvumira nhasi ramangwana rako handakumira musha. Dai iri minamato yese Mwari yavo kanamata kwavari yavakanzwa vakaita sezvawakataura neuri pataiti. Ndivona akambofimba akandiramba ndisina kuti Mwari ndakuona munhu aramba ndakasangana naye after 3 years ngati Mwari makatendeka ndainyura apo. Asi Mwari shuwa ema munhu zvakataura maende ikwana.
ramangwana. Dai zvese zvaunoda Mwari vakakuitira unokora. Saka takanzayo kana makunamata musataure zvamunoda. Unoti kuda kwenyu ngakuitwe. Kuda kwenyu ngakuitwe. Wai nokuti kuda kwaMwari kwakandinakira. Murume ari paBhetsaida, mvura inoshanda muupenyu hwake inenge yakabvongodzwa. Anzi kana yabvongodzwa atanga kupinda anopora. Chaita kuti vamwe vanonoke kupinda vaiti dai zvambosetla zvamboita zvakanaka. Kana iri nhau yegiving, dai ndakutambira mari ina dai ikonomi yasetla. Aiwa taishanda taimira nekereke zvazvaita. Kune magosi anoziona kuti yakabvongodzwa. Ikonomi yacho haina kumira mushe tripartite. Nokuti asi zvinhu zvikaita mushe zvichashandira Mwari wangu. Zvikamira zvakanaka aiwa zvichaita mushe. Gamba imomo kubvongodzwa kwazvo nekuoma kwazvo mune nyasha dzakavidzwa imomo. So Jesu makauya panzvimbo iyi nokuna murume ane makore akawanda nokumubvunza kuti unoda here kupona. Ndobva atsanangura nyaya yekutangirwa kwake. Ndinotangirwa kana ndada kupinda. Shungu dziripo asi pane pandinotangirwa. Murume uyu anotarisa kuti anotangirwa nemumwe munhu but bring it back to you. Ndiwe ndini. Chinokutangira dzimwe nguva zvisaite zvakanaka kufunga kwenyama. Pese panoparidzwa remweya wako ane mufungo usine chekuita nemweya waMwari. Nyama ikatanga unozoona kuti pana patikubatirira. Why? Because according to flesh and human mentality, unozoona kana iri nhau especially giving. This is not the time. Angu yacho anaumira mushe zvinozoromira zvakanaka. Nyama ikakutangira pachinhu chemweya hausimuki. Ishe pese pandinoda kupinda pana anonditangira pandiri unobaridza so flesh kana mentality ikakutangira hapana chinobatika. Jesu nokubva ati alright atichaita zvemumvura ndaakuchinja formula. Carry your mate. Takura nhoo yako usumuka uende. Kurati murume uyu nyangwe akatangirwa for 38 years. Musi uyu ndiye akatangawo. Jesu akabvisa competition akamupa divine instruction. Tsika yepo ndeyekupinda mumvura. Wesaibva netestimony hembe dzaiita evidence kuti dzaitota. Because kana watopinda mumvura hembe munhu wese aibura netestimony aitosvina hembe dzake kuti akomana makwikwi anga aripo pandapinda. Wese akaponzwa kuBhetsaida hembe dzaifanirwa kutota as evidence yokuti aita champion. But pamusi uyu he became the first. Mwari ngaakuita number 1. Ngavakubvise mucompetition but vakupe divine instruction. Ngavakupe favor. Mwari pane pavakandiita number 1. And I'll give you the testimony. 2006 ndaigara kuMazoro. Kwakune golf club vanhu vainotamba golf ikoko. Saka kunenge muna murungu akachembera mudharaso kakaendawo golf motikari ndobva yapocha. Vamwe vangu ndobva vati hatisii madhara tubhadhare tumafama rikatimanire varikupa vane mari. Ndobva ndati have nothing to lose rikandikubatsira kuchinja vhiri rake. Ndobva ndachinja vhiri rake. Ndobva andipa business card. After 2 weeks I phoned him. Ndobva ati I was looking for you. Wachita mumushe kufona. I've got company ndakavhura kutown kwaHarare. That's why how I came to Harare. I don't get any qualification. Never I don't change a view. Branch manager my company. Nokuti vakakunda vanhu pamainterview. Ina handina chakagonekwa kuchinja vhiri chete. Ndobva anoti come I've opened the company uya I want to lead these guys vari kushanda navo. Ndikatopinda office make ndikati ndaida ngoshanda chite kutungamira iyi. Kuti wachinja vhiri wakatopasa zvisingaite. I love your character and your behavior. Kuda kuti vamwe vakaqualifya muintelligence. Ndakangopinda necharacter. Number 1. Kuti vakomana vandaitungamirira vanotongoza kuti utungamirira nedofo. Mwari une nyasha. Kare nana mabvira ndazvitaura.
Later the form 6 deliver. Time and chance are given to all. Life has not been life in Yasha. Like any Yasha, you can't have some. You don't want to show what she can say. Because I remember when they don't show us on town. I'm going to be telling you that I'm looking at certain company town. But I saw us on your era. That's why I'm showing the kind of Larry. You're putting on running Yasha, don't do something. I don't see what's a matter of the Papa and Tapo to the Wagai Panangoto, Yashatinako, some Sabota Udofu, and Sabota Shoko, and not other Simon Zamaro, Bamburua, and Chase Abashika, Namachin. So I don't know I am with that Takano. I never certificate. But when people know each other, just in a van and dear Badao. When a book of Genesis, Bible wrote to Marivaka Kokutanga, Marivaka Sika Denga, Nenika. In the beginning, God created the heavens and the earth. All the year, it's when a Birita. Birita Antanga Sika Gazrashi Foundation, Mark Zero. Oses a roof. Magic and I'm not telling anything. What's happened for foundation and our connections? That's the grace of God. He is the same yesterday, today, and forever. So when you have a police person up in a Mvura, but you go system, why you don't put them Mvura? You can even systems high, but grace is different. You can even see that high. I see your shots, I'm not. It's no shot, miss. When you go to another corner, where you go? One for the shadow, what is family say? Why? Because when it's sick at the other zero to know that. Was running, was a passapa, was a bonage, which you show. But we battle, but I don't know why. I remember when we bash about that, what I should say. Why was naturally a papudike? As you put up in Yasha, someone, you don't know what you shall look at. I don't believe that my uncle was Zuro Nasinamanga. Shall I take a card? National Jita. Could you Joseph find Musungwa? I still believe. I never qualification. Besides, you wrote a no was also wrote by Egypt, young and civilized, the other man was so intelligent. But you never created a room for somebody who are up in Yash. So, you are not poor and it's sick a puppet cider. Nyambapura pa bedside akangonzikeli yometi takura noyako uyende saka challenge kuti paakatakura noyaka kuenda kunono sentro zvakanaka why because vane dheira vakatarisa kuti nhasi isabata aufana kungochiita basa aufana kungochitakura meti yako iyo instruction yemunhu amuporesa yatitakura murume uyu chaaida kupora chaidiwa naJesu kuti atakure meti. Saka pane challenge yekuti vanhu havafarire kuti uite zvinotaura Mwari wacho. Asi vanongofara kuti Mwari akuitire zvawataura. Yeti secret yaMwari yakavigwa pakuita zvaanotaura. Paunoti Mwari ndinokomborera ndine zvakanaka Satani hana basa nazvo. But paunotanga kuita zvinotaura Mwari wacho anokukomborera. Ndoba anosumudza vanhu vanoti aiwa watakurirei. Nhasi wrong day isabata. Kuno nazino zvakanaka nekutakura meti. Sei Jesu ada kuti murume atakure meti. Muzwa chinhu. Kana murume akagara 38 years akarara pameti. Which means meti pachayo was a trap
pakuzasimuka kwake. Saka akangosimudzwa akasiya meti mumwe achararira futi ipapo. Saka Jesu ari for the bet of others is a problem. Chimwe chakanakura kutakura meti kana akuzofamba musosayeti akushaina akazotarisa meti yainayo zvinomudzikamisa kuti kudada yedu batakachona tiri pameta asina nenyasha. Kosa kukaziva nyasha haudadi. Kukaziva Mwari paakakubvisa hauna munhu wanoshaivira. Tine vanhu vanokanganwa. Saka Jesu paati kill your mate. A mate is a reminder where God took you from. Tine kunyengetedza kuti vatinamatiitese munokanganwa. Tine vanhu vanokanganwa kwakabviwa. Ane sekunge akafunda stereki. Ane sekunge ane runako stereki kana zvakabata stereki. Gamba kuti utoziva kuti dzingoriwo nyasha idzi. Tine nhovarego. Vese kwandenda muparidza mwana bwawayo kwekwe ogweru. Zvinozoenda nevana vako. I passed through Pambaini Padeshanda 2002 Pines Patega with my people. Ndona tsana ukamba kandaigara. Vakashandisika. Tunoita kugara munhu imomo ndikagara pabwani. Ukaona zvakudai so ndimwani. Ndine mate yandisanga akaona kutakura. I remember my first days Mwari vandidana kuti ndishumire. Pane kuti vanhu vanzwa message vainzwa tsitsi. Ndaipfeka zvokuti wega wasikateerere message waikasidai Mwari wamuvutanga. Amen. Kare nasi men of God and then you run wash. What is what you want to wash? You want to I just want to tell men of God but I don't want to wash. Meet your ID come kule kwa kapio. Meet is a reminder. Because someone about visa. Audade unoda wakatsika pai. Chicha wakagona, chicha wakaita. Wakatorara 28 years but no, hauna qualification zvinhu. Kana wakabhosa nekugona kwavo nekufunga kwavo, iwe wega unotoziva kuti dai asiri Mwari. Dai asiri Mwari hapana. Ida kura kumazonza ndenda ukweko. Shamwari dzangu kumazonza dzichiriko. Pese pandenda navana musora kuti ndeta pakaitaigara naye ndetona kusokudai vanoti asi dai asiri Mwari. Dai tsana uri mukati meprogramu. One day ndaifamba neshamwari yangu tiri mutaunda ane mavheni anomira marobotsi achitengesa mavheni. So a friend of mine akada kushaira munhu aitengesa buroti. Ndikamurimenda ndakati paka pasai timbotaura. Unoziva difference yangu iri navhenda ndekuti Mwari akangomwarira nyasha. Dai zviri wese than mavhenda. Koina ndarungwara kai. Chikoro hapana kungwara hapana. Dai asiri Mwari. Angatori mawani. Ndokutaura. Vamona unochinyira difference yako nawo dzingori nyasha chiti. Dai pasina nyasha dzaMwari. Amnese makubvisira nemunatisa kuti. Hapana. Ende vamwacho kuvatesa vakanaka darike wewe. Kanendera rafu kati ndizvo. Unouya uchidza so. Usakanga mefesi yako ukasainga pamwe da. Ungakunyanya sereti. Ichaya mutoto nesimuka inendese. It's a challenge to me. I always remind people they wouldn't have to understand the grace of God. I'm not going to see that sharp. She is a data or a cheat again from the national. Cheat again from the because was putting on one that way was not watching. I can never be my way, but you wrote it. We should not know control. You don't remind the inmate to you. Yeah. I'm not seeing things in 09. It's been a rumor. Yes, it was. But beside the follow the moon, every from a good torture. But you will not make to a faith. You can do a rama in my systems. I put on to our sorrow. We never channels are full of cooking. But say what I should have sorrow, dear madam.
Carry your weight and go. Dai asina kundidana. Dai akasina kundidana. Ndiri kugrupo ratiri rekuchikoro vanhu vakafunda nawo. Kuna vakafunda steri, vakapasa steri. Vakatombotanga wafuma grupu ravo, vakazotijoitsa manje manje. Ndipo vanenge mdzivanaiti. Vakaselekta kuti takati pasei chigrupu chedu ichi, vakafoira funa vanoda kuti chigrupu chavo. Saka kune rinye ripatira kuitwa muna December yakuti tesese klasi ngatisanganei. Ndipo vakazobva takupa matestimony ekuachivha kwavakaita kuti nesuwo kuno kwamamatisiya takatosvika weko. Mwana kuti kuti asi wakazonyorera ndakashandisa akanyorwa. Ino rinota risunza marumbe pamudo. So to me it's a reminder. Dai asiri mwari. Already upe kwese guru. Fuka wao dai asiri mwari haufa. Because if dai ndiri ni kada asikukaridza. Don't move around. Mtofana na basics. Don't varawana. Ndina kuti mbarese ndiro. Nombara zvekudaro. Yakupiti pakuru hapana kumira mushi. Dai asiri yakatsarusuka yakamuparidze. Dai akandisira iko. Pakusina kumira mushi. It's all about His grace. Rabbi vandaikunda ndichiitei ndichi ndinogonei ndakangwana kusvika papi. He said, reminder to me, carry your mate. Ndakazobadza bhakete kuti usakana nemate yako. Why ukakana nemate? Unoona kudada. Tinonondendera mukatu. Wanoona chinochiita kuti udade checheche. Chawakachibva kwakuna. Hapana. Usandudze kufunda. Kune vakafunda udarike vasinoshanda. Vasina chavakabata muupenyu. Ndakamboona madzimai vanenge tanganaitisa kukaboso. Kuti iye unoshaira kuti akasiwa nemurume wake akaenda. Dzimwe nguva chakatotowa basa ende. Haisina kuti zviri kuendesa vanhu hazvizive. Kunzwa uku kunodhura marenti machichi. Saka wake akatadza kuenda kudoka kuti haana kunodhura makonzo. Sora usinoda rent. Saka wake kusaenda usikuti uri right step. Zvokuendesa hapana. Ashikoni kwakanudza. Sakazoenda ka. Kwacho mungu chatenda mwari nekushaya. Otsala wamani vaniputisha wakaenda. Zvokuendesa. Tinaona kuti aha, ndomari ndi munhu akaita handidari zvokudadisa. Zvinowanikwa munhuruwadza. The more God blesses you, the more you must pray for Him to protect you. Dai mwana tuendera nyasho. Carry your mate. Ukakana kutakura nhoo yako inokureminder pawakabviswa. Haunati Jesu chauta. Nokuti murume paakanzi watakurirei? Akati andiporesa. Ndiye atitakura. Kuti anoramba achifuma Mwari zvakamuitira. Kana watakura mate yako, sesu wakabva kumapurazi, unozoti wamongo achiriko. Difference yangu nomongo akasara. Mwari ndiye anotitsa nebva iko. Otherwise ndiye titotese iko. Handinozoshamisira zvandogona kwadadira nazvo. Takazodaiso tikazokonda. Iye dasina kutitsa nebva iko. Nokuti murume yakabonze rise iko. Why? Because makombeteni chaipo hasimuka. Ane record yekukundwa. Munhu anokundwa 38 years ikofore makoko. 38 years as a failure. Life ishaisha. Pandiyakazoitwa number 1 murusi. Saka wachona nenharo. Akati watakurei imeti. Anoti varume zvenizvo kuti isabata bata imeti. Ndakubata zvataura muridzi wesabata wacho. Ini ndaita kuti vanhu vachafara naye.
kutanga achona kumana murume asimuka. Saka vanhu vane problem. Ukafunga kuti testimony yako inofadza chechi. Rekani kuti mainde mushi. Chechi hakusi kudenga. Chechi munopinda vanhu. Kuna unorwadziwa nevamwe vanhu chechi. Pari kuti munhu anzwe shoko abate vhesi yaberekwa madheizi anobata nemuivhengonti ane filisi. Kuti munhu akaoma kumana. Iwe muridza uchaziva kuti wakagadzirwa nemusoro. Unotozva kuti zvagarisa. Chechi mubhaibheri chaipo ine rekodi. Anania naSafira vakafira kuchechi. Chechi ndokufira munhu. Kuna vakafira muchechi Anania naSafira. Matsotsi akavatadza vakanofira papulpiti. Ndiyo ngozva ndakaita Mwari. Vanhu zvavachataura kuti dzikisa meti yako usatakure inda akuperera Mwari anoita seanoti paupenyu. Azvaita kuti murume aperere vanhu nokuti havasiri vakamuporesa. Vadati abate sabata uye upenyu hwake. Saka murume akaporeswa akabva ipapo. Asi hazvina kufadza vamwe vanhu. Every blessing, every testimony, namata kuti Mwari protect me from enemies. Pese paunokomborerwa uri kuzvimutsira vanhu vasingakufaniri. Ndozvinoita kuti president afambe nemabodyguard iye ahwina election. Kuziva kuti vamwe vanouraiwa kana akatohwina kudaro so. Ari ndahwina saka gonda utopinda munokosha ndochira mahara. Ari zvaakandisisa kuti mwana ndasimudzwa kuiswa pachei. Munhu atorwe kutondura yejeshi. Bobe ndichikura naye kuti munhu anofamba nemabodyguard anotyisa. Chinakazonyatsointerpreta mushi anototya. Akona chityisa ngaakufamba katoti. Auye kumvambosi. Hanzi aonekwa pandisha. Aidoki. Ipicha kuti kana watosumudzwa wakomborerwa. Namendu atosimuka unzwa. Pray for God's protection of your life. Satana ikunetsa usati warohwa Isaini kana wachata. Anokupa mweya wokusadiwa. Mumbaimo. Saona dzimba BP yauinayo haisiye panza. Ndiye munhu unodana. Dzimwe BP dzine matimai ndidzo varume wavo. Kwete wake ndakupa BP yayo. Satana anoisa inofungi unotamburira mukatimo. Iyo wachanamatira wananoka. Wakunamatira kugara mushi mwana yacho unatomumira mushi. Betsaida Jesu wakauya nokuti waiziva kuti hasi wese munhu anobudira necompetition. Life yatikurarama ine very tough. Sometimes vanoti unozivana nani zvako zviite unokuona maconnections api, but chatinongoziva bedzi iye akakuziva muchida werugare. Vanhu ngavashame kuti but system yepano hembe dzinotota uye asina hembe dzakatota asimuka sei. Uye asina onyevo certificate akakaimba iye akatamira mari yakawanda akazopromotwa sei. Izvozvo zvikashamisa hasi Mwari nokuti inzika yaMwari yekuti usina zvavanoziva vanoshamisika wane zvinhu zvavainazvo. For that 7 years wese aikupura aiti varume ndakawira mumvura dzakatota ndikatozobuda vana vanditeera. Uyu murume haana kana munhu ari kumupfukidza. Haana hembe kana yakatombotuta. Arikoti takazopabva. But waikundwa maporesa wakabva sei? Murume akauya akati right. Mwari ngaakusimudze kuti. Mwari ngaasimudze marriage yako, ngaasimudze business yako. Mwari ngaasimudze upenyu hwemhuri yako. Mwari ngaashame kuti zvasi kuno urwere hwekuti hunodhura kuti urapwe. Kuti warikabva sei?
This therapy, we try she, we have a radiation, was it was, but you know what can say, I shall make up some say. Why not preaching his church? So we take and say, Akasimuka. Yaruta and Namun, Akasimuka. Now what is her moon? Why not so? Record Yaka, Namuta and Dinamun, as I know Sumuka. Oh, Ganawasha and Mira, Raboka Mira to take a number. When Russia is going to Patamas, Navaku and Mukio, Patamas, we say I'm Sumuta. On the sort of Tizi, Takamona Vakaiba. Tizi attack, no, which was a shade of Munaka, but Munako Suka, Munamuta and Dinamun, Bona Sumuka. You want a family of the Saluta and Dinamun. They teach what I pin there. I got a brutal one by Zamarinki, by Zamarinki back was in 2006. But Zamarinka, Katumana, who got to Mari and all that. Was only just one of my I got to meet a piano. No, so much what I told anyone was, I won't say what it is. You don't know who says so. Because I'm not going to school college with a no pay down. I put them on a new somebody with you, which is going to show my chief. What did I say? My person is now. Suppose only one was on some work. Another TV, another radio, another way to win. Some to Sumugo. One for the house, I take when one reason that our partner, Tisu type items at Namu. As a Sunga to Sumuka Sakata. Can I go on a share on a million way? Maringa Penya Simuka Sakata. Why don't you and my shame will create the only to Malaysia? My own not you and I will make you great. God Himself can make you. You see that stress here? The one who was on the teacher was on Zuta, as the was a donor, was it? She put a Panakana moon, Shiko. Sabrina will be no one in there. Because if you have no one in there, don't tell me you are not much. You're going to a passing movie. As you not tell them with one. This is what it's now. What if I say, what I want price? And you know, what am I getting mixed out? What is on your name? That's what I'm really. Can I do your footage? You know, to fire footage. As you go around to Sukai, kill you with God. Deny a record, you would have done. And the ground was so much. I'm coming out of the I would have to confess. Why do you not name was a Masana about Zapanek, Papa Day Rocha, Papa was also I like that. I don't get up a ring after church. Papa was I want to say. Maramu Simuta, don't forget on a baby check for baby check. I'm not listening. Who's the way I'm going to give you? Baby check for baby. How much? That's the one. That's the one. As there's somebody who sticks closer than the and his name is Jesus. I'm not telling you what Zulu do on us. I'm not going to be calm. So I got a kind of life here, Joseph. Passing a very good lawyer in the middle of Joseph. God created an opportunity for Joseph to be free. Because I'm as well as not have more connections. But I don't see when you get there. I don't so the but Zulu, dear one has, dear number. Good is only for one of we are not at this.
Because one I don't follow kumira name. Hakuna idi wisira. Mikana iti kavurika hakuna ikupushira. Waizo ngozi wauza shaiti samarika izvo zvasuudza komana. Hakuna iti pindao. Vanhu vanorungirana zvinhu. Azviudzwe wewe uchiti even mumhuri chaimo. Unomuzati wewe pane ndo group rausirire kufembere kwedu. Uchazvona kana wani mari unodza edit. So nelipi unoti sitambire muzukuru. Anasikuru mutoripo. Aunoledwa. Unia vanhu vapatizvo zvo hazina basa nemi. Hauna munhu. Hauna. But una Mwari. Una Mwari. Itsika yake kusudza marombe kwamukuru. Nyika haisudze rombe, nyika inotsikirira marombe. Nyika inoshanda necorruption nemasystems ekunoziva ani kuti usvike paunofanira kusvika. But usina waunoziva, Mwari anonzi kudii? Nyama usina kuziva murume, asi nekuda kwamweya mutsvene. Munhu inobata. Zvimwe zvinhu ngazvibate pamusoro peupenyu hwako. Kwete nekuti une murume kana hama dzawakaziva. But nekuda kwamweya mutsvene, zvimwe zvinhu ngazvibatike pauri. Uzova uchapupu. Uri kana wako utaura wona kuti patikapendi takazokujeka. Abraham ibva ikoko. Kongachi Mwari wada kuzviratidzisa Mwari naishmael. Ibva ikoko. Elisha achibva pagomo Mount Carmel. Akataura mambo Ahabhu kuti kune kupirira kwemvura zhinji. Tore bhiza renyu muende. Iye haana mabhiza. Haana transport. But akuyambira munhu ane transport kukasika kuenda muonaini. Chanoda kudemonstrata chii? Ari kuti kana ndaana Mwari muzhinji, I will not beg. But God will give me a divine speed. Bible not wakatendera mambo ayane mabhiza kunosvika kuJezero. Mwari ngaakupe speed mubhiza zako basa rako. Vanhu ngavashamisike kuti wasvika sei usina kukumbira Yesu. Reva kuti hauna munhu wauchabheka, but the grace of God will elevate your life. Why don't you want to do any business? But I don't know if you play. I got to live on your test life. What's my one on the matter? I now need to pay. I'm not the tail above the head. So the mama, what I shall see about Jezero. Elisha was already there. Welcome to a divine speed. Naturally, when I see a visa, spiritual is possible. Naturally, we don't know but spiritually, by His grace, is very possible. Don't you understand? Kuti zvikasashamisa asiwa nokuti itsika yake rekodi iyo akaichengeta kusvika mukuguma kuti vanonzi havana kwavanoenda vakatenda kwaari. Ari kumwe kwandakamboenda so kubasa kwaumwana kubhendiso sakomana vaindibvunza hanzi dzausvika paitiravunza nekuti dzatotaka kunyaranyara so hapana. Vamwe muri nani kamunoona munondidzira kuti ura ndakazodaiso ndikaenda paboys ai ndikazoenda paEusorobins ndikazoenda kwakati vatati pakunondidzira chanoona kuti ndichakuti asi pano tiripo. I remember there was a great conference in Kenya. Some of the workers of Nairobi, they were assumed quite a doctor, engineer, professor. Even also one around the evangelist is around. Apana zote wapasasa. Engineer apana, but ndangani po. PhD in physics, zodi. Nyamonzi tsano wauya, ende vachatokopa. Andina munhu, aita andina munhu akasimuka. Anoti andina munhu anogona kutosimuka.
Anota ndina hama anogona kutosimuka. Anota ndina manomira nena anogona kusimudzwa naMwari. Ndoshobora ndana manera nhasi. Zvekuti handina munhu aisi nyaya. But ungatenda mushoko rake ndaona wasimuka. Zvekuti handina sekuru aisi nyaya. Hama kana dzikakusiya ndaona wasimudzwa. Zvekuti handina munhu aisi nyaya. But ainda vasina vanhu manje. Ainda vasina hama dzinomira nawo. Boya akatendera pamuchidzwa. Nekuti anozviziva kuti hama dzako hadzikude. Vanhu vanotokusarudza. Hauna munhu ari ready to stand for your life. But iye vanhu vasina vanhu. We can stand. I want to pray with you. You know your story, you know your life. You are not money. The good thing now. But the second now. But when you start by capital, you will do it as you know. Allah now, but when you pay you change it, you see. One of the second. Imagine when I go to China, I go to the marriage. But animals are who pay my with a business. I don't have it, no that. My little joy about what was I think they wouldn't pay money. I'm a witness that I visited the city guy, a lawyer. He's a friend of mine who owns in Pinduso. They don't tell me about him. Oh, one thing up a few 200. I think I want to pay the 200 years. Was even shunned about it. You take a son. What to two? I can't deal with 200. I want to know. Katongo between money salary again. Shops we are paying wounds. Pay. Those are the now. I never knew young beach hakuna. As we I don't also want to wake up. What's up? Now we're going to you know, it's going to be so tough. It's going to be too much. But I don't know if I'm going to go into the marriage. Look what I'm going to say. America, I'm going to say. I'm going to phone to start to say. I will open you. I'm not saying. But she said, I'm going to go eat us. We don't know one, but you don't get at the number. I got to get to the line. I got a Sarah. I want us to pray. Why the baby one? Kana Samia name, she made one in each one. One will pay you how a testimony. You would have now with a Muradica to the beside us, I have a simuka. My sisters, the penny got around by your shit, didn't get to be smooth. Who found that not the one for him, you're up. They won't die in order to have how you are like you live. I just read of your letter. I don't have your right to follow shadows. You're the one who had it. I don't follow you on Dano. They were at 1 year. No follow your mates. Break the day I don't see you. I'm sweet tomorrow. Vancouver. I was once one. I can't be last year. No sabotage. What the Daro that talk? Daro English talk, Daro Mita talk. Why was the Muslim assistants are equal? Could you tell only a brother? Can I what told I ended up waiting about Buddha? Now we are in Vagera Christ. Oh, Sinam assistants are we want to smoke an hour. That's not the Baba told the Bishop of his machine is going to compare. Tiribo beside that machine. Unazanya kwenda kutera wedu wale wazuro nasina mangwana chamakaenda nyakwekari timakasimuza mwono mwari asina kana kuira mudziwa asina hembe dzakatota masystems epanyika achipanga baba asina kunamata kuti mwari unotisimudza muri kuchenda unenyasha munyika yeZimbabwe yakaoma kudai. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Raise your people tonight. Sumudzai vana venyu mwari ngavapinde muwanano dzimba ngadzivakike nemotokari ngadzitengwe michato ngaiitike nekuda kwenyasha pasina vanhu vari kumira navo asi ruoko rwenyari
kusupika zenenya inakulemekwa bana benyu panjiko ino yemfakosi miraine bana benyu mwapo heaven sinakutoka basilanya kwekuira munzira all systems zaramba but your grace is sufficient. Your grace is sufficient. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Muchane wakapeneka marobe ngasimuke basira kugwara nyabamulirire nyashangati niruwe nichatonga intike zisinana nwakashilonga zakaronga nedeka takupaipirira kukulemekeza muzita la Yesu Kristo wa Nazareta. Amen and amen. Say thank you so much. God bless you.